Aro uri raite roma atumero. Wapa boda. Ah, ora iti ribomwa nangu iye ningirikino kwanga shingo fona kufona kufona kufona. Saka ndazamara manje ndaita kumukatira foni manje ndatai inini zvekutaura naye handisikuda. Ndakaida kuti mbotanga kufamba nyatsosvika kuno kutozotaura zvakanaka. Saka nezuro ndakataura namairera nababwarera. Ndoda kutenda Mwari babwarera munhu anonzwisa singaiti mwanangu. Ndakataura nababwarera. Ndikati yabwarera. Abam diki wenyu kunengirikini babo watumero alukuta basa rekungorova chingorova mkazi, alukuruwa mkazi. Mwana wangu anzwa nekurova. Handisikuza kuta achada ere mwana wangu. Sino ii ndati ndingaita rosi mwana angafa kuparara chaiko babo wakao, babo warera. Mwana angaita si, anga parara. Saka ndataula na babo warera, vata haiwa, azineze, kuno kukuingre ndanzi kurukudi wa manesi. Saka yoo chiu ya kuno kuweta nengirikini kosi yako yonosi AID yoma Red Cross hii. Uwete nengirikini anzivacha kutengera tiketi rondega ovo waenda kunengirikini kuingrand. Vana kuno kwa anapomera inatumero wanungo sara kuno. Tosara na uchiwa chenga taskana. Upenyu uchiriko. Chaka kosha kushandi, kushandi la muri. Nifana kuchenga ta muri. Uyewe siyana na yaite upenyu wake warukudanya tso kita mabili bobi no askano mjube kimomomu. Siaga daro, don't worry mwanangu ndo zvineta upenyu. Zvinewa nika mukurarama. Ko ndiwewo gani were watanga kurikitwa nemurume. Zviri kwese, imba ine shingirirwa mwanangu andirambe asi pamwe pacho unefa. Saka nawiripo ndekuti kunoku taita clearance mamaruma anga achigara mai 5 days vai. Saka mochiuya zvenyu kuno netunhu twako twese handiti unato twese watakura. Ee, aiwa ndatini ni zokuti nditaure nae mwanangu handisikuda zokuti nditaure nae. Ndoda kuti utange wasvika kunoku. Kana ukasvika kunoku, woti zi, amai vake chai ndichavafonera. Ndichavafonera nokuti vane zuro vaindibhipa. Chokwadi, ndingafonera munhu ari kutondibhipa zvake. Ah, kana. Handingamboswere ndichimirira nhau dzine pusa kudaro. Saka... Ee... Ha... Ndako hii, ndingiriki ndatito uzama igao nao, ya chendika tatete wako wa matumero watu uli mzira. Shikanzi hivaa sorora tete wanga wa chirikiti wa murumo ya anga chirova. Kose wongo singata ule na iwe. Eh? Ane banza ule? No mai. Eh? Ah, ora iti mwanangu ndosu neta upenyu. Ndosu neta upenyu. Chuya ustate nyura ifu yende ku England kumiruko makungu. Acha kudemba. Siyana naye acha kudemba sako. Acha kudemba. Chuya uite zechikoro kosi yako yo Red Cross yoyo. Yonesi AID acho uenda kwa kare ku England koko. Uno shanda. Kana uchingu wa shanda uchengeta vana wako. Ugadzira futi mavizo. Ukutora futi vana wako waendese ku England koko. Andi itiga. Wora iti mwanangba ufambe zvakanaka. Alright, mneti fonera kana mama singo mneti uza. E, tinu ya uso kutambira kwa igreni. Anditika. E. Puro aripo ndato muta abude ni ningirikini agadirise karori kaya vaise firi. Kuitira kutitiso kwansa kuso kutambira kwa igreni. Muruku ya ne bazi lipi? Alright. Alright, mwanangu. Anditika. Ah, hanzi vato kurosa boda wana matumero. Hanzi vato kurosa boda. Ah, wende uno kuchana kiza disemba, muriese inenge ilipo pano matumero ya matumero angani makore. Hmm? Chokwadi? Munu kuchoso, uyane dambu ziku. Debanga pasina dambu ziku, matumero ayo ya kunere. Ha, zvinhu zvacho ukuoro idwo futa nenhau dzake dziri kukoti. Ha, ina ndisikunyatsonzisa pavana vangu. Puro, roidi, namatumero. Ha, fanike mukadzi wa roidi ndakatadzikana kupindirana naye. Chimbuya, chichembere. Ende chinobata-bata mishonga futi chimukadzi chacho. Hanza mai vachina inganga. Ha. You don't show your...